My basic say life. Respect your pet. Don't do prayer. No mongogo wegabanyika no kuberekwa. Kuita mai vanoshandisirwa shuga. Kusakuriswa mai vako iwe. Pambati panda tsitsi manembere. Apani preaching kuwanzo tsitsi. Cho ndo zvava kuberekera zvese. Kuno kutauni izvo zitara winaro. Mukurumbira wa winawo. Uri mukofini wakatakurwa netimu rako. Chayanga rakatakuru. Jesu paakari muutsa. Ana kuri usiya ripa wakatakurwa. Anzi akamutora akamutorera kuna amai. Vamwe muri kuda mabasic say life amudi prayer. Unoona mungu wakazvibereka. Msikana wacho wari kufiraya. Akudi anoda zviri pauri. Anokuda chaizvo ndamai vako watokuda usina chinhu chacho. Ngozi msikana, do me a favor. Wafa data. Watofa data watoka wakatenikita. Enda afuna wewe futi wenda unyumwere. Wakati wakaisa yata marafona. Tisu taifoni yema ndikuta kutipa. Wanyo kutufonera. Uchichusa iko. Mumdata ngoro wadziwa kuchala. Manza unokufonera mbereki kufona kwete kutenga chikafu kufona mama makadii kuri sei kumba unotoda kuti patange paparidzwa ukafamba unoti wakabata kumusha kwenyu rega nekutipe mabasics life unoona kuti eta munyama vabereki vako vakabatwa nzwa nemushonga profita anoona but hanyatsoni zvaakaona zvinobva kwabereki vako ishuwa havasino vari kuzviita ofisi yavakapiwa naMwari inokonzera kunopafadzwa wakafara inokonzera kutukika kana vakatsamwa havasivaonekwa chikutuka in life zokorodzai papa profita anoona but hanyatsoni chaakaona zviri kubva kwabereki vako yes but vari kuita kutuka here vari kukukesa vari kukuroya havasi iofisi yavakapiwa naMwari ukakudza baba naamai pane zvinoflowakwa even vakasa kuti God bless you but ukavaitira zvakanaka vakafara zvanzi naIsaac ukandipa ndikadya ndikafara komadi kundikomborera musingafari kakufara kanotrigger signal yeblessing. Hallelujah. Ndibate msoro enda kumondoro panoti chabata musoro musha kwake. Pamfundi zinogara uriko. Baba, my father, inzwa. A pastor, I'm office to bless her as a spiritual parent. But how override parent ya biological parent. The office in a blessing yayo isingawani kwa church. Kana ndikakuna dressing ndinyadza tsinga kave. Nokuti Mwari vakadelegate ma blessing. Mazuwa ekurarama ari kumusha kwenyu calendar yako vabereki vako kuti chechi yenyu kana anointing ikava iri powerful you don't live long wachikora shoko raMwari was undercovering ya prophet never taro kudaisa kungoseva mbijana oti pamusha manje wanzo makatanga zve love hadi kuti uende futi inotati niko kumusha vatetika nhamo kodza kana girlfriend ndaenda kumusha so anokudzota iwe uchaenda kunobata maoko mani vaite zvetsitsika kubasa chafanira landlord kukaitika nhamo haubvisa rente andokudzota nenhamo mwanangu samurusiye mabvise ingatini zvinotiti kubasa ini patakasvirwa nemwana ndakabvisa renti mwadziwo mwana vava 25 December chingobva kubhera kusvika chipa landlord mari haana kutongoti haiwa zvinowanika siyana ukama hwidi mari iprinciple yatakawirirana saka tinoti unowana kutoshaya yako mari alandlord haushayi haumupe mari unobhadhara kupa ichoice kubhadhara ipressure kunetsa kureva Satani uchadzika musoro saka musoro i-thinking system areganidzoke mashine michana Mwari varangarira vanhu pana Exodus chapter 2 kuti vabude muutapwa zvanzi kubasa kwavaishanda kwakabva kwaoma Mwari arangarira vanhu kuti vabude muEgypt nguva yekurangarirwa yakwana
ndo pakarekodwa mubhaibheri kunzi wanga wakunzi kubasa zvatonyanyoma iri nguva yekurangarirwa. Mwari kana marangarira vanhu ngavaoneka kuti varangarirwa. Aiwa, Mwari chavanoita vakakurangarira vanogona kuuya nedirection rekunge usati warangarirwa, but direction iyoyo inobatsira iwewe mafungiro kuti zvawarongerwa naMwari zvichiita. Ndikuedza kuti kudire ngatipatsanangura. Vana veIsraeri vari muEgypt vaisenza mushe nyangwe dzaivanhapwa, but pana Exodus panonzi Mwari anga avarangarira akutotuma Moses kuti vachibuda, ndopa zvakaoma zvekuti munhu ari munatural mind anoti ndonguva yazvaoma, gamba muspiritual mind ndonguva yavarangarirwa kubuda mukuoma. So there will always be a fight. Panotaurwa message inochinja life yako, kana usati wakura wati kure mukuunderstanda unotaura sekunge uri kubatirirwa. Mwari arangarira vanhu kuti vabude muEgypt. Moses kwakunotaura naFaro. Faro kwakuomesa kuno kubasa kwaoma, but inguva yeExodus Mwari chaari kuitira kuti vanhu havamboomeserwa kubasa iri nguva yavarangarira, nokuti Mwari ndiye ari kufarira kuti vanhu vavabude, but vanhu havasati vana idea yekubuda ende vari kutofarira kuramba vari imomo dhani kubuda. Saka Mwari kuti vaunze chinhu mulife yako vanombodhila futi nemindset yako kuti we uve agreement nechavari kuronga. You must agree with the word of God. Shoko rikati unobudirira. As long iwewe uchiramba, no matter shoko rine power, paura harishande. Sava kaomeserwa kubasa, ndopa vachabata musoro kuti hey, kutobuda pano kuri nani. Vakangoita mufungiro iwoyo, Mwari obva ati right, kuno ndagara chida kuti mubude, saka kumapureswa makufunga kubuda fiyaitishande tesi panobudika. Mindset yako nokuti dzimwe nguva chinopa munhu kuti zvinhu zvisaite inyaya yekuti anozvipikisa kuzvirwisa. Unoita prayer ishe chakati wabuda muprayer wega unotanga kugaya kungonamata zvedu pakaoma apa pakaoma manje kupinda hedu muprayer but pane basa nokuti uyu hanzwisisika. Munamato watumira kudenga mhinduro wakugadzira futi kuno, nokuti pawapinda muprayer, pawapinda muspiritual understanding waiva nemafungiro ari positive, but pawabuda mind yako ikasava renewed hazviendeke mushe zvekunamata izvi. Zvikuru sei tikatora munhu mutema tine tsika tine kumwe kuita kune nhamo yakanyanya poverty chaiyo. Saka uchiona message yeprosperity yakaoma kuparidza kuAfrica than kuEurope kana kuAmerica. Why? Lifestyle nemabeliefs. Kwete kuti shoko racho harina power kurohwa kuno ndiro, but takanyanyokurira munhamo zvekuti isusu nenhamo tiri part and parcel ukama hwedu, zvototi munhu paanoparidza kubudirira anenge ada kutocheka munhu adonditi ndozveduka isi tiri venhamo. Saka paridza kuenda kudenga, usaparidza kuti ndoita mota. Takatorerwa netsika dzekunzi hazviite. Saka mindset, mafungiro iwayo akasadirwa nawo, no matter auya muplace iri kuachivha vamwe, iye pachake pasina Satani, iye pachake ari kuramba. That's why Jesu ari paCalvary kwakaita imwe mbavha okuimo vese vane ma-equal chances ekubudirira nokuti vari so close to Jesus, but mafungiro avo ndo akazoita kuti mumwe abudirire mwaregedza. Akabudirira ari kuti kana maakuuya samuponesi mudirangarirewo, asiri kubudirira ari kuti kana uri mwanakomana waMwari
ita kuti tidzike. Kuna ari kuda kudzika neari kuda kuenda pa same level. Jesu kwaari kuenda ndeuko. Shasha ikwa iri kuda ndekuti vese vadzike vaendo. Chaita kuti mbavha ibudirire yataura zviri mumaindi yaJesu. Nyangwe iri request yake, but ndo iri kutodiwa naJesu yekuenda uko. Paridza musha. Prayer kuti ive fruitful, you must understand the mind of God more than your issue. Mbavha yaita iwo wakabona prayer kuti worova obva watopiwa mhinduro ipapo. Mbavha paikaita request kuna Jesu yakapiwa mhinduro ipapo. Jesu ana kuti tichaona akati today. Why so quick? Vamwe tinopinda maona itutete ma prayers but mhinduro dzichinonoka. How come kutsotsu ipapo? Request yetsotsi chayakanakira yakaloda zviri already mumind ya Christ. Chaari kuda kuita Jesu kuenda uye ozodzoka. Iyo information iyo iri mutsotsi, but tsotsi rine request, but request yetsotsi yakakavwa ne knowledge ne agenda ya Christ. Zvokuti paanokanda request yake anobva ataura kuti zvamuri kuronga nekufunga ndiri kuzviziva. Kureva kuti imi muri kuronga kuenda uye mozodzoka. Alright. Kana makuenda kana makuzodzoka itsotsi. Asati ataura chichemo chake ari kutaura zviri mupfungwa maJesu iye ari tsotsi. Uri kuona here kuti sometimes we lack the mind or the knowledge of God. Toramba tichipresenta ma issues tisingapresenta futi value pakuziva Mwari wacho. Pane mukadzi wandinoda manonzi Ruth akauya muBethlehem, chakamupa kuti aroorwe akapiwa advice naNaomi. Advice nyaya isiye kutravela kubva kuMoab wouya kuBethlehem. Boaz arore nokuti watravela anorora kana waita the right thing mufield make. Nokuti mumunda maBoaz manga makazara. Mumunda maBoaz mune vasikana vazhinji vaishandamo. Chaita kuti Ruth aroorwe ari kupiwa advice naNaomi kumba. Akarorwa pa ukaiverenga Ruth chapter 3 akanzi iye manheru kana makuenda kumunda chinja hembe dzako. Nhamo yatinayo kuchechi takauya but hatina kuchinja a system yemafungiro edu tiri kunyika. Zvekuti Bible rinotonzi Hebrews 11:6 wese akauya kwaJehovha he must believe that God is a rewarder. You must believe that God is a rewarder. Usauye wakapera mafungiro wauya kuzongo gathering ema failures. Takauya kunoti mopindawo church aunozopa nyika ufana kushaya yako ya unopinda. Iwayo mafungiro hana value pandawe kuna matamai. Takuda vanhu vari kuya vachiziva kwavari kuuya uye neability ya Mwari wacho wavari kuita. Saka Ruth akapiwa advice naNaomi. Kana wamumunda unodai asi tichiri kuno mapfekero ako aya chinja pfeka uchidai. Kureva kuti tine vanhu vazhinji vane zvekunyika zvavakatransferya nazvo vakasvikopinda muchechi. Zvokuti zviri kuitika kuchechi zviri kurovera pamindset yekunyika yemunhu akauya. Mambo Solomon vachitonga imwe nyaya vakabata mwana negumbo musoro ukatarisa pasi. Mwana uyu ndiye ari kudiwa nevanhu vari kurwira mwana, but sei vasiri kubata mwana zvakanaka. Vari kuziva kuti nyangwe ndikawana mai chaiyo vandiri suppose kupa mwana ambonwa mumwe mukaka usiriwo. At the end haazoita mwana kwaye kana ane wrong milk. Nhamo yatinayo hatina kuoffloada thinking system iri munatural, isu takauya musupernatural. Right. Some Bible mune mukadzi Genesis 38 anonzi Tama. Tama mukadzi akaita vana matwins
mukadzi uyu akapinda mumarriage nevana vemurume anonzi Judha, vana vaJudha. But vana vaJudha vari vaviri havana kubereka kana mwana naTama. Tama akabereka naJudha. Baba vevana vakabhenge vamuroora. Kureva kuti sometimes unoenda muzvidiki iwe uri suppose kuita zvakakura, nokuti kuroorwa nevana vaJudha wozopedzisira waroorwa naJudha. Kureva kuti wanga uri meant for Judah, but waiva nelevel yekuti waimboenda kuvana vacho. Tine vanhu vane capacity yekuita zvinhu zvakakura, zvokuti ukamuona achiita chidiki unototi amana mafungiro eSara, but ndo zvakanongoita chete muupenyu. Satani zvaanoita, tine vanhu vane capacity yekuita zvakakura, but nokuti kune chakabatwa mulife yake anoswera achiita zvidiki, but ukamutarisa maitiro ari kuita muzvidiki haiwani kubata. Saka mukadzi uyu akaroorwa nemwana waJudha wekutanga. Mwana waJudha wekutanga ndokubva afa. Kwakupiwa wechipiri ainzi Onani. Onani kwakubva afa futi. Ndokubva avimbiswa, tichakupa mirira mukomana anonzi Shela akure, tichakupa mukomana anokuroora. Life yevazhinji pano tiri pakati pechivimbiso. Pane zvatakanzi tichadai so upenyu uchadai. Zvokuti tiri kurarama mutime yepromise. Hatisi kurarama tine mapromises acho. Tiri kurarama mutime yekumirira zvatakanzi zvichaita. Regando kuti vanhu vazhinji vanofamba netarisiro, kwete vatarisa chinhu chacho. Vangori netarisiro zvichaita. Spirit iyoyo iriko. The devil is not worried kuti wakavimbiswa. He is worried kana wachibata. So the battle haisi yekuparidzirwa kuti uchaita mota. Battle ndeyekuzoita mota yacho. Window shopping haisungise. Even asina kana send anoita window shopping. And the devil is not worried window shopping. That's why pakatumwa vanhu tkorufu kunopinda muKenani kunotora zveko. Hakuna akambovanetsa. Vanhu tkorufu vakabudirira kutora zvinhu munyika ine majaindi. Vanhu tkorufu. Majaindi aitoziva kuti kana vauya vari tkorufu havasi kuzotora nzvimbo yedu, vari kutora zvidiki zviri muno. Hondo iri pakuti maakuuya mese. That's why pavaizoda kupinda vese kune vamwe vakatanga kuramba, but kwambobva tkorufu vane understanding yekuti kana wakupinda mukutora chawakavimbiswa ndo pane machi challenge than kumboona zvivimbiso. Unombozera kuti murume anogona kupfeka teneti. Teneti hariti senhumbu. Teneti hariti senhumbu. But ukaona munhu aripfeka wechidzimai unongofungidzwa kuti anayo. But ikapfekwa nemurume haumubvunze kuzoti kudii, wega unotoziva kuti haana. Ndikaona mukadzi ane teneti noenda ndifunga kuti ndofunga ane nhumbu. But ndikaona murume apfeka hapana kufunga kana kuzodii, kuramba chete hauna. So unomboziva here kuti kune type yemunhu yekuti even akaenda pane chakanaka unotoziva kuti zvakazviita. Nokuti murume akapfeka teneti inotengwa nokuti munhu ane pamwiri ada kuti ave comfortable nezva situation yava. But likangotengwa nemurume even akaripfeka hapana kuzombonegotiata. Ndinotongoramba ndichiramba ndichiziva kuti hana nhumbu nokuti murume but ane teneti. Tine vanhu vaakwaJesu vaakuchechi but nokuti vakaoma musoro hazisi kuita. But kune vekuti vakaenda ikoko unotya. Kune vekuti vakauya ikoko wega unotoziva kuti apa zvakuita. Imba yaJehovha kwatakauya kune imwe pfungwa iri munatural mind, nokuti munhu inzwa ane hondo pakati pake.
mweya nenyama. No matter unonamata zvakadii, nyama yakatongwa, kwete kuti ichatongwa. Pamaono panzwisisa. Nyama isi kuzotongwa yakatongwa. Izvozvo uchitofamba so kuna tsano wakatongwa kudhara vamwe havasati. Mweya ndo uchazobvunzwa dzimwe nyaya, but nyama yakatotongwa kunzinora. Saka imagine kuti nyama yakatakura zvine machances ekuenda kudenga, iyo yakatongwa kare kuti hausi kuenda, panofambika seya. Mbopagaya akatongwa kare neasati. So haikutendere kuti uachieve, nokuti iyo iri kuti handingatakure vanobudirira, ini ndichinzi handizvichaita. Kurati Satana asati auya, mutongo wakapiwa nyama ndori kukonzera hondo mulife yako. Right. Namo zhinji mukunamata mafungiro atakararama kwenguva refu. Zvikuru sei tiri kunyika. Namo iyo yemafungiro kana mauya kuimba kwaJehovha ikasabatwa pamusoro payo, but mukangobatwa musoro, mukavimbiswa, mukaprofitwa, unoona zvisiri kuita. Iwe kune munhu asina dhimoni but ane upenyu husiri kuita. Ukamunamatira haadonhe, anenge akasimba so palife yake yakadonha. Chadonhedza upenyu hwemunhu ichi mafungiro. Mafungiro aunoita ane hondo. Mukadzi anonzi Tama achivimbiswa, Shela akakura but haana kupiwa kuna Tama. Kune mumwe anonzi Onani akambogara naTama, vari vese mumba vaisvika pakurara vese vachifara, but Bhaibheri rangu rinoti pavairara vese iye airasira mbeu pasi. Ndambobata nyaya iyoyi. Munhu ari kunakidzwa nemumwe munhu vachifara vese, but achivenga production, but vachinakidzwa vese. Ndakamboita type yeshamwari idzodzi. Anokukweretesa mari yedoro kwete yevana yechikafu. Anoda kuti udhakwe vana vako vachitambura zvinotiwaridhirazvo. Unoziva kuti kune vanhu vanoda kukuona uchifara, izvozvo zvako zvinomira mushe. Angatokukweretesa yedoro kwete kuti vana vako vacho. Bhaibheri rangu rinoti Mwari pavakaona zvakadai, mukomana anonzi Onani akafa. Unoziva here kuti unofanirwa kuuraya dzimwe pfungwa dzinoita kuti unakidzwe chaizvo upenyu usingafambi. Zvinoita kuti ufare but upenyu hwemhuri yako iri pataiti. Hadziite pfungwa idzodzo. Satani anozviita, anokutorera ubaba okusira ndebvu netrauzi. Ubaba hwake aenda kudhara dzango ndebvu netrauzi. Unoita vana vekuudza kuti ndiri baba wako anza ndiri mudhara. Hazvichaoneka zvauda kutotaura. Ukangona wakuzvitaura pano chakaenda. Mukomana anonzi Shela akakura, haana kuendeswa kuna Tama. Tama aigara kumba, ndokubva akapiwa message, dzokera kumba kwababa vako, dzokera kumba kwababa vako, umirire mukomana uyu paachakura, dzokera kumba kwababa vako. Zvinhu zvekwaJehovha haugone kuzvimirira usiri muimba yaJehovha. Usati zvikanaka ndichanamata. Usaite zvivimbiso zvinokurwisa kuti ndikazomira doro ndozonamata. Uri kuzvinyepera. Kutonwa kwacho ritori simba. Zvototi pakatoshaika Jesu aurirege. Saka izwa pamaona kunzwa message chaiyo yeKingdom. Mwari ari kuda vatadzi. Chaasingade chitadzo. Chechi ndo isingade hayo mutadzi. But Mwari anovada. Ndopaita problem manje. Chechi haida nonwa, but Mwari anoda vacho vanonwa kuti vauye ukavaregedze. But chechi inotoda vakaregera. Ndopaita conflict pakati pechechi neKingdom.
chechinoda right maranda watadzi chechinoda right satoita sei manje nokuti dhama akanzi enda kumba kwevabereki vako umirire mukomana wokumba kwaJudha iwe uri kumba kwenyu kwechiKenani uregere wakamirira zvekwaIsraeri. Don't make that mistake. No matter uri kuchiva uri kumba uri kudii ramba uchiuya uzotsvaka nyasha kuimba yaJehovha. Hakusi kumira kwako kunokupa simba but kuramba uchiuya kune simba racho kunokusimbisa. Don't get discouraged. Takamona chinwadoro vanotodiscussa muchechi ichechi iyoyo Mwari anokuda Mwari chandomudira anogona kubuda zvakadaro. Haana komiti yechechi anobvunza kuti dzakaputa nezinotoitei anogona kubuda zvakadaro. Hauzivi here kuti unogona kuiswa pasi peshamu nechechi iye Mwari akakuregerera kudhara. Mark 16 verse 7 Mark 16 verse 7 Jesu achimuka muguva kune mukadzi angauya mukadzi ndokubva apiwa message endai munotaurira vadzidzi vangu tinosangana Galirea uye naPita. Pita mumwe wavadzidzi kosei Jesu ari kuti taurirai vadzidzi vangu tosangana Galirea uye naPita. Why ari kutendi Pita? Jesu ari kuandastenda kuti Pita akandiramba ka3 saka netaipi yechechi yandakasiyo pamakatoburitswa chechiyo saka muvaudze kuti Pita ari kudiwa. Hallelujah. Amen. Pita ari kudiwa kuGarirea naShe. Kana makaronga kuti Pita hachaenda ari kudiwa ukagona ngoti endi Pita pane nhau hombe iri kurongwa nechechi iri kuvenga Pita. Chechi idiwa kuna bishop anoniinspire anonzi Noel Jones akambotaura imwe testimony kuti ndakati Mwari chechi yangu ministry yawo yekuAmerica please handidi vatadzi doti muye vanhu vari right. Mwari akati hazvinetse pauchauya Sunday iwewe unongokinura dhoo odongorera wokiya futi usapinde nokuti iwewe ukatopinda matoipa. Kana wada kuti mupinde vatene iwe ingokinura wamira pasaiti after 2 minutes wokiya vamo. Ukangopinda iwewe bishop wacho ukatopinda hamuchaita. Mwari anoda vatadzi. Chechi haidi munhu anotadza. Haidi. Kunoti Satani chaari kuita panhau iyi arida kudzivisa kupona kwevamwe. Mukadzi anonzi Tama akanzi enda kumba kwababa wako but uri ikoko unenge wakamirira mwana wangu kuno kuShela akakura achauya kuzokuroora. Bhaibheri rinoti Shela aikura ukutama makore ari kufamba anzi akaona munhu asi kuuya. Aripo here pano ane zvivimbiso zvakavimbiswa mupenyu zviri kuita ndauya kuzoprofita mulife yako. You don't understand the message. Mukadzi uyu akaiswa pahodhoni kuti mirira achakura ucharoorwa but problem pakumirira itime nokuti uyu ari kunzi mirira mukomana akura akuroore haumire womisa makore uchimirira mukomana ari kukura iwe uri kuenda futi saka unogona kurambwa netime kwete nemunhu nokuti mukomana panosvika 18 years iwe wanga wane 30 unenge wa 48 unorambwa nenguva kwete nemunhu unotoona wega kuti karambwa haana kuramba but nguva yekuramba. Ndayozotaura kuti Mwari wedu nguva iri mumaoko saka tiona mubhaibheri hapana pakanzi Jesu wakamhanya kana rechirungu rakanzi and Jesus ran haana kumhanya umu. Kana rechindevere rakanzi Nkosi yagijima hakuna. Time iri muruoko rwake. Mukadzi anonzi Tama anobuda mugenealogy yaJesu but chakaita kuti apinde imomu akabuda mumarriage mbiri dzadzisingaite yechitatu akatozoregedza kuroorwa kwacho
but akazokwana vana vakabereka iyambopinda mumarriages pasina mwana ari kuberekwa. Regani kuti God is not a respecter of persons or places. Handizive kuti history yeupenyu hwako zvingani zvakaramba, but let me tell you, you can make it. Munoziva kuti murume wese ari kufamba nhasi, kufamba kwacho akaita kwekudzidzira. Wese unoona achitofamba kadai so, paakabereka dzaibata tebhuru sodzidaro. But apa dzakufamba dzaka. Kunge dzinabvira dzafundira. I message you chaibata upenyu wese. Akazvifunda kuna anoparidza zvinondibata anonzi TD Jakes. Yakandishowa kuti sometimes when you speak a word munhu achiona chinhu it's for life. Azvibude mari, right? Ukanzu akapfeka usashirikadzi zvekutamburira so. Munhu iye akavimbiswa but akanopfeka zvekuti kana wacho akamuona iri dhuku, right? Enda kumba kwa baba wako ndokubaenda kumba kwa baba yashirikadzi but outside ine good promise. Ozati nevanhu vakagara mupoverty, vakagara munhamo, vakazvipfekedza kusabudirira, but Mwari ane chivimbiso mubhaibheri kuti you are not poor, you are rich. Kune vakavimbiswa utano, vakanyura mukensa, vakapfekedzwa kutambudzika, vari munhamo but chivimbiso. Hallelujah. Vakagona kupfeka hembe dzenhamo. Pisatitsi. Zvandiri kuita izvi understand in life yemunhu ari pano anonyatsoziva kuti Mwari anosumudza marombe kubva muguruva, but akazorora muurombe, haana idea, akazorora mukudhakwa, mukusvuta mbanje, akazorora ane hembe dzacho, vane mazita acho, mabula vakazorora mazita. Hallelujah. Jesus. Thank you, Father. Glory be to God. Naiwe tama wakavimbisa kurorwa kuwapfekerei zvekuti murume wangu akafa, wakavimbiswa mupenyu but wakapfeka zvaakafa. Hallelujah. Mukadzi uyu akapfeka zveushirikadzi, akavimbiswa murume mupenyu but iye kwakunopfeka zvine chekuita neafa, kwete kupfekera mupenyu aripo, kupfekera akaenda. Glory to Jesus. Sikariboshitana. Dressing haichada kuti future yake inake, yada kuti vanhu vamunzwire tsitsi, gamba iyi achine access yekuita zvinhu muupenyu. Tine vanhu vanoda kurarama kupema, kupisa tsitsi, but you can change life and make it. Glory. Hallelujah. Kupfeka kuvarume hakusi kupfekera kudiwa, kupfekera kunyaradzwa. Thank you, Jesus. Hakusi kupfekera kubudirira, kupfekera kunyaradzwa, kuti kubudirira ndichakwanisa ndibatsire iwe. Hallelujah. Chivimbiso chiriko. Don't miss the promise of God. Jesus. You can make it in life. Jesus. You are wonderfully and fearfully made. Jesus. Mapfekero enhamo disaster dzawakapfeka, kuda kunzwirwa tsitsi, kupfeka dzinza, kuti tingadii mabrand aikumura dzinza. You are anointed. You can make it in life. Jesus. Kuna akangopfeka culture. Tingadii mabrand aitakabva kure kuMalawi. Jesus. Machina akabva kuHong Kong, vane mashops paGaufa, kure nekupi Rirongwe neHong Kong. Hallelujah. Jesus. Thank you, Father. Glory be to God. Rumbidzwa Jesu. Sure here, ariko anozvinzwa pano kuti Mwari vakatovimbisa kuti haungafe wakadai, upenyu hunochinja, iye kwakunopfeka zvokunzirwa tsitsi. Chimeone nhama dzangu. Hallelujah. Ndiri murume akafa, akafa takamunzwa, hauna here akavimbiswa. Hallelujah. Wadi kupfekera zviripo kwete kupfekera zvakaenda. Glory. Wadi kupfekera ari wechidiki. Bhaibheri rangu rinoti akapfeka akadaro ari kumba kwawo, akazonzwa imwe message. Rega ndikuudze, nhamo ngairege kukutadzisa kunzwa message inokuchinja. Akanzwa message baba vanonzi Judha vakafirwa nemukadzi wavo, ndoatezvarawo.
vari kuenda kunoveura makwai. Munoziva here kuti kana vanhu vachiveura makwai kunocheka makwai kwaveura huu inenge ichirembera iyi, vari kuedza kuti gwai rikasaveurwa food yese yariri kudya harive productive, rinenge raakugadzira more outside than kuisa nyama mumiri. Hallelujah. Makwai vari kuenda kuproduction. Saka paakanzwa kuti kwandakanza zviite vanogona kufambira zvine production, ndo message yakamuchinjera. Zvikanzwa zvinzwe tezvara wako vari kuenda kunoveura makwai, vari kuenda kumakwai. Munomboziva here kuti Mwari vagara vachienda kuvanhu vavo? Mwari vagara vachifamba vachienda kuvanhu vavo. Tezvara wako vari kunoveura makwai, ndo paakasimuka. Hallelujah. Vati ndaakuenda kunogara panzira. Bhaibheri rangu rinoti akabvisa hembe nekuda kweinformation yaanzwa. Osa kune information yekuti kana yaparidzwa bvisa kutambura kwako, woti nemavanga aJesu ndakaporeswa, bvisa nhamo dzako wosarenda paside, kwete kuti zvaita pane zvawanzwa zvinoitisa. Pfungwa yenhamo ngaibude. Mari hapana, but ramba kuita murombo, zvinorambwawo. Akabvisa anzwa atezvara vachapfuura vari kuenda kumakwai. Zvanzi ndokubva apfeka sechifeve. Unoiverenga ndiGenesis 38. Tama akabvisa zveushirikadzi. Idressing yaitomudzvanyirira nokuti anga asingapfekere zviripo, aipfekera zvakaenda. Hallelujah. Uy. Mwari vakanaka. Hallelujah. Message uchaibata. Madhuku akandwa pasu. Wadresa mushemushi. Akanzwa kuti atezvara vachapfuura vachinoveura makwai. Message iyoyo yakamutuma kuchinja mapfekero, dress renhamo nekudemba akabvisa, dhuku zvenhamo zvekubatwa maoko akabvisa, akapfeka sechifeve tumamuscle-top netumasketo, ndokunogara musaidi menzira. But ari panzira ipapo akaziva nzira inopfuura naJudha. Rega kumirira Mwari uri ku wrong place, rega kumirira promotion yaJehovha uchiri kuba kubasa, hauende ikoko. Aimirira munzira chaiyo, ndokubva andogara munzira. Inzwanzwe, mukadzi uyu paairoorwa nevanhu vaiona beauty yake, but pane paakazoziva kuti beauty yapera, ndakura, ndikada kushandisa beauty ndachembera. Osa kune zvimwe zvinhu zvokuti kana ukaita prayers zvichaita. Kana uri mupfumba urembe no-night prayers iti. Saka panodiwa imwe knowledge, atoziva kuti ndakura, ndakaroorwa nevarume 2 vakafa, wechi3 ndikambomirira hana kundiroora, kureva kuti pamakore ndafamba chiso chaunyana, but ndichine hope yekuti zvinoita. Hallelujah. Muupenyu uramba uine hope. Nyangwe chikoro ndakafoira, but I'll make it in life. Nyangwe vari kuramba, but zvinoita. Glory. Bhaibheri zvakati ndokubva anogara musaidi menzira sechifeve. Zvanzi ndokubva akavha fesi yake nekavhenyu. Ari kunyatsoziva kuti area iyi vakaiona ndinoruza. Hallelujah. Thank you, Jesus. Regard pone Jesu. Thank you, Lord. Anzwa kuti Judha akafirwa nemukadzi. Saka mukadzi ndofunga ari kumuda munhu akambogara nemukadzi. Face anogona kunga side. But nokuti ndiri mukadzi. Kana pasaidi penzira. Tsano vaida kumboti pfurei. Vakata face haina basa bandagarisa. Hallelujah.
Ndobva hata ichi ndofuka chifeveshi fesa akapa unomboziva here ukada kuita zvinhu zvokwamwari zvinoendeka. Don't move by sight, move by faith. Varaya uvhure ndangari zvinhu knowledge. Akaziva kuti ndikada kuona ndikazoonekwa akaziva fesi handibudirire. Chandakuita ndechekuti ndichavhara fesi yacho. Ndobva avhara fesi yake. Judha achipfuura. Hallelujah. Varume osa kune zvimwe zvinhu zvekuti munhu anogona kuzvisimbisa hai zvandabasa nazo unenge usati wasvika pazviri. Hallelujah. Judha ndokuisa tsvimbo yake pasaidi kuri kuendwa kumakwai but kune yaimuita inconvenience parota. Osa there are times yekuti Mwari vanenge vasingainge iwewe but iwe ukagona kuzviposition havadarike iwewe. Judha akasingainge munhu but bhaibheri riri kutoti ndobva akazoswera. Hallelujah. Kune dzimwe ishu dzekuti hadzisi dzako but iwe ukanozvidyara muright position inotenge nyaya yacho ndeyako. Judha aida kupfuura akatadza. Chaari kufambira makwai kwete munhu but kune munhu aita zvine value darika makwai ari kufambira. Ndobva aisa tsvimbo pasaiti obva arara nemukadzi uyo waenda nepurogiramu yake. Mumwe musi ndobva azonzwa muroora wako uyo waivimbisa kuti achazoita mwana acharoorwa neuyu akakanganisa. Atone nhumbu izvezvi zvanzi ainetse ngaurawe kwaIsraeri ati jaidze ngauraiwe. Unomziva here kuti tinogona kuita zvinourayisa but kana takatenda muna Jesu toraramira iyoyo. Zvaiurayisa kaizvi kuita nhumbu usina murume waIsraeri, kuita pamiri usina murume. Mary akambozviita nhumbu pano nouku. Joseph akati handisi kutomboiziva nyaya yedu but havana kumutemba nematombo. Agona kwekuitira mhosva. Zvikanzi naJudha hazvinetse ngaatemwe nematombo. Zvikanzi naTama aiwaka toda kumboziva muridzi wenhumbu. Ndine zvinhu zvandinazvo kuno. Unogona here kumboitawo zvinhu zvaMwari mulife yako zvekuti kana vakambogumbuka Mwari kuti vanhu vari apa havasi kuita mushe ndoda kuvaparadza obva aburitsa maturisi avo kuti muchauraya kana zvinhu zvenyu zviri kuno. Mukadzi akasara netsvimbo yekwaJudha, tsvimbo yamambo yekutonga yanga ine chifeve kurodhi. Hallelujah. Madheputy amambo hana vairambidzwa kubata tsvimbo so ndiye mudhara ndiye shefu but Tama akasvika palevu yekugara netsvimbo. Unoziva kuti zvaMwari izvi ukagona kuzvipozishena iwewe kwete ukapiwa pozisheni nechechi ukazvipozishena muzvinhu zvake unoita zvikuru kudarika vari papozisheni yavakagadzwa. Hallelujah. Mukadzi anonzi Tama akasara netsvimbo yekutonga yekwaJudha iye ari chifeve but vaning'ina vaJudha nedzimwe hama tsvimbo iyi vanga vasingabate haibatwe ndeyamudhara. Kureva kuti naturally vanga vari close to Judah but spiritually they were too far. Yet Tama ari kunzi ari too far aita the right thing akava too close. The rest is not the swift. Ukagona kuzisa pa right position na oza pane nguva zvimwe zvinhu muupenyu chakanaka unonge wadzidza something. Kuchikoro wakati toda mari yezvakati ukangomhanya kumba ukangosvikotaura baba achibva kubasa wairasa mudhara anenge ane maissues ake ekubasa school fees akabvisa hadi headache hadi noise iwe uchingosvika so ya matikuenda kutrip kuVic Falls ma 150 anoti uyakuno wati zviya zvekudzidzwa hazvirevi kuti vabereki havadi
iwewe ndiwo usina kuuya nedhe hauna kuzvipozishena muarea inoita kuti zviite. Enda unoudza amai. Manje unononge kuna amai kutenderera. Gamba kutenderera ikoko ndokudhuzi. Hallelujah. Ozati nevanhu vanoda kuita quick charge muzvinhu. Enda nekuna amai. Amai ukavaudza havaite sewe kubva vaenda ipapo kuti wati 150 mira ipapo. Vanoti alright ndazvinzwa. Ofa endaika vamwari kutobhadhara. Iwe notaura navo. Vati vamboramba ka vanorambira type yenyu. Unoone kuseni makwenda. Ititenda zvokuma 6 chaizvo. Ndati kuseni Hallelujah. amai vanonyatsoziva kukosha kwechinhu chinonzi time paevery issue. Vanoziva nguva inotaurwa nyaya yekutripi, ende vakaitaura kuti 150 panobuda kari ka 350. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Munhu akati maonere angu haana nyaya, but maonere munhu wandiri kuda pandiri ndoane nyaya. Akanogara musaiti meroad akakavha chiso. Ozati nevanhu vakauya kuna Mwari pane kuti vachionekwa naMwari ivo ndo vachiruda kuona straight. That's why Adam kuti zvake zviite akarariswa hope ukangoshurura zvifambe. Samson abviswa meso ndopa akauraya vanhu vakawandisa nokuti paaiona aitolimita Mwari nemaonero ake. Ruthi kuti arorwe akaenda mumunda maBoazi usiku apaoneke beauty panoshanda communication. Hallelujah. Baba, rumbidzai Jesu. Thank you, Jesus. Shasha yaipfuura nepo haasiri yari kuingwa. Iye atori ari kutozviziva kuti haasi kuinga inini, but anogona kubirira pano. Osa kune zvimwe zvinhu muupenyu already zvakatonza zviuye kwauri nokuti wakafoira, but if you position yourself in the right place you can make it. Success haiendi kumunhu wese wese. Nyuchi dzinoenda pamaruva ese ese pamiti, but hadzigadzire uchi pese pese. Dzinoziva kuti panapa ndepekutora maruva pagadzirwe panapa, ndepekutora chete kune kwazvinogadzirirwa zvinhu izvi. Judha akabereka vana nemukadzi ambenge achirorwa nevana vake vasiri kubereka. Unonyanyoda iwewe, unonyanyofarira Gabriel kupfuura Jesu wacho, zvokuti waane nziyo dzakawanda dzaGabriel kupfuura Jesu. Saka toona hazisi kuita. Wakaimba Abraham too much. Uyu paaingororwa nevana vaJudha hapana maberekero avaita, nokuti mubhuku raJehovha makanzi Judha and Tama. Hamuna kunzi vana vaJudha and Tama. Ukaswera uri murelationship nezvinhu zvekwaMwari usina relationship naMwari hazvifambe. Dressing yake Bartimaeus paakanzi mudane auye akabvisa bhachi ranga akapfeka. Bartimaeus akabvisa bhachi. Jesu haana kuti dzishedzei dzibvise bhachi kuti kana dzakuuya. Message yaJesu i1 mudane auye. Iye kuzonzi akabvisa bhachi yaresearch yaakaita kuti type yukona yakushedza haidi type yeizvi. Hazvimwe zvacho hazvidi kuparidzwa, munofanirwa kusiya tsano. Mwari haadi zvamuri kuita izvi. Hatingatori nguva refu papulpit tichitaura nyaya yefoja. Kune zvikuru zvoda kudzidzwa muupenyu, iyi munongoregera ishupe. Shokwa kutoita semoni. Doro rikazodai hakuna zvimwe here zvino, nokuti inzwa mulife haubudirire nezvawakasiya, unobudirira nezvauri kuita. Kudenga ubvunzwe kunzi wakasiyei, unonzi waiitei. Hausviko kuti isi fodya ndakatosiya. Doro fodya vakadzi ndakasiya. Vanoti kuno kuti tinobvunza zvamaiita kwete zvamaisiya.
Hallelujah. Tine vanhu vakapfeka zvekuchema. Iko kune message ili suppose kuvachinjisa mapfekero kuti vauye kuzoachiva muupenyu. Ndakaispenda much time. Ndakapfeka zvinopisa tsitsi kuti vanhu vandide. Ndakarwara neTB 2006. Taipisa tsitsi kuti vanhu pamwe vakatibatsire. But no matter munhu akubatsira zvakadini, munhu ane limitation. Ndakasvika panguva yekuti urwere huripo, but I can make it in life. Unomboziva here kuti kune vanhu vakatambura zvakanyanya kudarika zvauri kuita vakabudirira. Kune vanhu vakararama upenyu hwakaoma but vakazobuda mazviri zvikaita. It's high time ubvise pfungwa yekuti ndiri wenhamo. Pfungwa iyoyo haina kunaka. Kune zvivimbiso zviri kuno. Kune zvivimbiso. Judha akavimbisa kuna Tama kuti enda kwa baba wako, tine mukomana atichakupa. Ire kwa kunopfeka zvekufirwa but iye apiwa word rehope. Ndikakuparidzira kugara zvakanaka, iwe ukanoswera uchizvipikisa kuti tikadii tikaite muupenyu, uri kuzvipfekedza kuchema. Iwe waparidzirwa zvinoita kuti ubudirire. Ndo zvakatibaya kuno kuAfrica. Munhu mutema angaite. Unoziva kuti panovhoterwa president havarambidze kuti ukwikwidzewo kana uchida. But ndakazoona kuti amene vanhu vanofunga sei kunongokwikidza vanhu 3, 4 havapfure nhamba iyoyo. But hande kuna kansela 115. Enda muchidetsana kuno kuzasi uko kune chance kune 3 so far. But pausabhuku muripo 8. Ndofunga munhu akazviona kuti president inini. Beta ita sabhuku. Inini manje. Hallelujah. Hauna kurambirwa. Wega unotoona kuti atype yangu hayi. Unoziva here kuti ukadzvanyirirwa kwenguva yakareba unopedzisira wakufunga kuti i-lifestyle kararamiro ndo upenyu hwacho. Kare vachitsvaga maslaves vaisa danda paura. Vanhu vanorara mushipi mwedzi vachienda kunodzvanyirirwa. Izvozvo mupfungwa dzevamwe vanhu vakati zvakaipa. Vati zvakaipa ndokubva vaenda kuchikoro kwakudzidza, kwakutora visa, kwakunosenza futi ikoko. Haichaiswa danda, akutoita kuenda ega. Akuenda kuUK, akuenda ikoko. Pavakauya vachituta vanhu maitiza, vaona kuti vamwe vauko vakuimba manje 50 cents. Yo wakutera wega. Kona narakeruka zona kuti uzoti pane danda rakatakura munhu apo. Utoti dai vaiuya vachisunga nedanda dai vandisunga rwendo runo. Vai havasi kuuya beta kuenda ndege. Unotozvipindira prayer kezvozvo. Lord, I want to go, I want to kupi. Unotanga wini nhamo uzopedzisira waiwewe nhamo yacho. Zvokuti kada kudzinga newe futi. Hauna kuzviona neJesu apinda muchechi pane paakatora chamboko. Anyatsoona deliverance yekudzinga mweya yakaipa. Tamboita but vanhu ndo vatozoipa manje. Ndotobuditsa ari munhu kwete mweya munhu nemweya wake panze. Munonoudzana panze ipapo kuti zviri kunetsa mukati. Ndangariro yemunhu ine value pachinhu chaunoita. Zvese zvatakainga mumba maJehovha shoko rikaparidzwa rinosvikira munyama rozoenda mumweya. Vachida kuona Jesu vakatanga vaona Herod mambo akagadzwa, ivo vane jeni yamambo akaberekwa. Kureva kuti mambo aberekwa patsva anonyanyodzvanyirirwa namambo akagadzwa. The way you think common sense pazvinhu zvese zvinopinda mulife.
chese chinoparidzwa kuti chinoita muupenyu chinombosvikira kumafungiro emunhu. Munhu oona ega kuti zvingaita hazvo but type yangu handashuwa. Wega zvaparidzwa inzwa. Jesu wese waakanamatira aiti kutenda kwako kwakuporesa. Hana kuti wazvoona takabva kudenga, I'm very powerful. Nyaya iri ikoko, kune problem ikoko. Kukatenda zvinoita. So chinhu chinonzi faith chinokosha, and the faith comes by hearing. And zvinenge zvauya zvacho arikatisana kuti chinhu ichi. Problem yedu vazhinji, anoona Bible rina Genesis but chapter yekupedzisira hainzi the end. Genesis kutanga siri kupedzisira racho richisina kunzi zvapera. Mwari vari kuedza kuti ukatakura ichi mumusoro mako, platform ichasvikira zvakawanda. Iri rinokuvhura pfungwa kuti uunderstand. Kana mweya wauya wakuzokuticha haudaute ichi handi nyaya yese. Ichi is just a tip of an iceberg. Nokuti parinoti kuna Genesis 1 pakutanga Mwari vakasika denga nenyika. Kureva kuti iri rinorekodha pakatanga Mwari kuita zvinhu. Harirekodhe pakatanga Mwari, rinorekodha paakatanga kuita. Kureva kuti kune zvimwe zviri missing zvisina kurekodwa, nokuti munyori airekodha paakatanga kuita, kwete paakatanga kuvapo, paakatanga kuita. Shoko raMwari. Pane chinhu chinondijeka, unoziva kuti baba vako iwewe vanga vari baba wako vasati varoora mai vako, unozvitenderesa. Baba vako vagara baba vachiri kupuraimari vasati varoora mai vako. Unoramba here tinyatotsanangura. Havana kuita baba wako nokuti varoora mai vako. Mwari paakavasika aitoziva kuti mukati umu muchabuda dzimwe mhuri futi. Umu ndo muna John, umu ndo muna Mary. Zvokuti baba wako vari kupuraimari so aitova mudhara wevamwe vanhu vasipo. Vanhu tinonyanyotenda zvinhu kana zvapo. Gamba kuzozona zvapo unoda kuti kune kwazvakabva kwazvanga zviri. Mwana wangu ane 3 months. 3 months idzodzi dziri kuverenga pavakamubereka kuchipatara, but 9 months dzaakazviwa mudumbu hadziverengerwe. But ukavabvunza kuti anga asiko here, tanga ariko, but ndasingamuone saka handiverengere zvandisingaone. But muchitenda henyu kuti nyangwe manga musingamuone anga ariko, akaita 9 months saka ane mwedzi mingani 3 hazvisika. Because muri kuzvipikisa mega, muri kumbobvuma 1 kuti dzadziriko 9 months dziriko idzi, but pa birth certificate vakuti 3. Saka iri inenge birth certificate, but the original thing kusati kwane chinhu anga ariko. Saka ukaziva kuti zvinhu handizvo zvakaita kuti Mwari avepo, asi kuti Mwari ndiye akaita kuti zvinhu zvivepo. Saka ndikashayiwa chinhu nhasi, as long ndina Mwari zvinouya. Nokuti kusati kwane chinhu idzo dzadziriko. Alright, Mwari paanoti let there be light, anga akariona kupi? Bible inoti kwaiva nerima ndobva ati let there be light. Ndoda kukuratidza level yewisdom dzaMwari kuti dziri far beyond the understanding of men. Ukaona munhu achindasangana nemunhu asina bhutsu, isaini yekuti anoziva kuti kune bhutsu dzinopfeka. Ukangokura usingaziva kuti kune bhutsu, ukaona munhu asina bhutsu, hautombozvitaura ndasangana nemunhu asina bhutsu nokuti hauna idea. Ukaona munhu achiramba hupfu achiti hwakasviba stereki pasadza uite, ane hwewaiti hwaakamboona. Asingazive chinonzi hupfu, hazive kala. But Mwari anondishamisa kusati kwamboita light kune rima, iye aiziva kuti kune chinhu chinonzi light. Ukuru haana kumira mushe iyeyu. Akasika Adhamu ndokubva azosika mukadzi kuna Adhamu. Hakuna kwaakamboona mukadzi, but akafunga
nokuti munhu kuti aite chinhu anenge ane kakuru kaidhiya kwaakambochiona Samuel. Haugone kuita chausinobvira waona, ndoyatinoti imagination. But Mwari power ainaro akaimagina chinhu chinoita zvekutotiwo kana chinamata iye Mwari wacho anonzi creator wekuti hatange aona sample yechinhu. Sandichiti panyika hapana munhu anonzi akashata, nokuti hakuna kumbosikwa munhu Mwari pavaizonokopa manje kusika kuti ndoti wafanana neuyu. Munhu wese ari unique, kunoti kashatiro kakako ndo manakire kusaidi kwenyiko. Hakuna kani kuti tikakope kuti waipa. Zvinoti kana vakati wakaipa ndo manakiro emhando yepamusoro kutype yako. Saka usangotenda zvinotaura vanhu wakazoipa wakazodii. Understand my plan Mwari pashi. Mwari anotaura kuti let there be light. Iye asina kubvira amboona light. Kunoti ndikanamata type yaMwari yeyu zvisati zvambooneka kana kufungidzirwa nevanhu anogona kundiitira inini. Iwe Solomon unozviita the richest, iwe uchifamba nengoro yemadhongi. Unoziva kuti basi pane fuel. Osa sometimes kana munhu asati aziva zvakaitwa naMwari anofarira zvidiki. Kune vanhu vakatengesa dzimba vakaenda ku-UK vako vakazoverenga mupepa kunzi kwaMutare kweChiadzwa kune Diamond. Iye akatotengesa stand paChiadzwa akameita basa diki, akatengesa stand pane maDiamonds. Sei chii chakamupa kutengesa? Haasi kuziva. Kusaziva kunodhura. Kusaziva kunodhura singaite. Unombaziva mulife unobhadharwa zvaunoziva, unobhadhara zvausingazive. Zvekuti kana usingazive zvakawanda ndo anonzi varombo ivo. Aini yofa womira anogadzira aini, radio yofa woendesa kumaredio, hita yofa windo ratsemuka womira unosara nemari. Kana kuti noura yakawanda ungasari nemari because hauna chaunoziva. Unobhadharwa zvaunoziva, unobhadhara zvausingazive. Kureva kuti mulife vavarira kutsvaka ruzivo. No wonder Jacob aipa vanhu mari kuti ende munotenga chibage asingazoti ari kupa chibage wacho mwana wacho. Joseph ari in charge, Jacob waiyaura nenzara. Hana knowledge kuti mwana wangu ndiye ari kusupply. In life, get the understanding, get the wisdom, get the knowledge yekingdom ya Jehovah. Problem yedu takapfeka mentality iri too much African. Zvekuti nometa ukanamata zvakadii unongopedzera wakuti ndochi vanhu chedu, ndochi vanhu chedu. Haudi kubvisa mapfekero. Ino Bible ratoti wati sikwa chitsva but une mapfekero ekare. Zvoda kubviswa izvo. Ndo makuru atakaita isu. Taipenya muna kwa munoenda mazodai mazo. Osa tiri kumapurazi kwataigara kumazoo. Chandaishuvira muupenyu kuitawo driver wetractor. Ndo zvataiona adriver vachaisa zvavo, adzimai pamadguard vachienda kumashops unyanzona ndo graft manje. Ukaenda kuRailways kuti kuenda kwaMutare mari wanaona kuti $3. Unonogona kuuya muno mutaundi une 20 wobva wadya 17 kuti ndinoenda chete ndomboroka 17 ndine mari sterek, ndine mari kutoenda kwaMutare ndine mari. But ukazonobvunza kuairport kuenda kwaMutare imari inendeka unotozonoti hauna kana hauna mari. Not area yawaita research inogona kukupa information inokunyepera. Pane
pari pambo unofunga kuti une zvauri kuita muupenyu gamba hapana. Itype yevanhu unotamba nawo. Group leader group 5 anofunga kuti anogona. Iye ari mukuru wezvekufoira. Thank you. Kana ndichiti bvisa old mentality. Ndiri kutobata neshamwari dzaunotamba nadzo. Vanoramba vachikupa backup yokumesa. There are my basics in life. Respect your pet. Tangu di prayer. Nora mongoko wega panyika unokuberekwa. Kuita mai vanoshandisirwa shuga. Kusakuriswa mai vako iwe. Pambati panda tsitsi manembereka. Apani preaching kuonza tsitsi. Chio ndozvo vakakuberekera zvese. Kuno kutauni izvo zita rawinaro. Mukurumbira wawinawo. Uri mukofini wakatakurwa nepfimbo rako. Chayanga rakatakuru. Jesu paakarimutsa. Haana kurisiya ripo wakatakurwa. Hanzi akamutora akamudzorera kuna amai. Vamwe muri kuda mabasics elife hamudi prayer. Unorara mungu wakazvibereka. Iye musikana wacho wauri kufiraya. Hakudi anoda zviri pauri. Anokuda chaizvo ndamai vako watokuda usina chinhu chacho. Ngozi nemusikana, do me a favor. Wafa data. Watofa data watora wakatenikita. Ende afuna iwewe futi wega unyumwere. Wakati wakaisa airtime arafona. Tisu taifonera ndikuda kutipa. Vanhu kutifonera. Uchijusa ikoko. Mundu atangorwadziwa kuchara. Manza unokufonera mubereki kufona kwete kutenga chikafu. Kufona mama makadii kuri sei kumba. Unotoda kuti patange paparidzwa. Ukafamba unzoti wakabata kumusha kwenyu, rega ndikutipe mabasics elife. Unomona kuteta munyama, vabereki vako vakabatwa nzwa nemushonga. Profita ye anoona but hanyatsoni. Zvaakaona zvinobva kuvabereki vako ishuwa. Havasi kuva vari kuzviita. Ofisi yawakapiwa naMwari inokonzera kuropafadzwa wakafara. Inokonzera kutukika kana vakatsamwa. Havasi vanenge vachikutuka in my life. Zokorodzai papa. Profita ye anoona but hanyatsoni. Yeah. Zvaakaona zviri kubva kuvabereki vako, yes. But vari kuita kutuka here. Vari kukukesa, vari kukuroya. Havasi. Iofisi yavakapiwa naMwari. Ukakudza baba naamai. Pane zvinoflowa kwa. Even vakasa kuti God bless you. But ukavaitira zvakanaka vakafara. Zvanzi naIsaac, ukandipa ndikadya ndikafara. Pamadi kundikomborera musingafari. Kakufara kanotsika signal your blessing. Hallelujah. Ndibate musoro. Enda kumondoro. Pana chabata musoro musha kwake. Pamfundi zinogara uriko. Baba, my father. A pastor. I'm office bless as a spiritual parent. But how override parent ya biological parent. The office in a blessing yayo isingawani kwa church. Kana ndikakunama tracing ndinenyadza tisingakave. Nokuti Mwari vakadelegate ma blessing. Mazuva ekurarama ari kumusha kwenyu, kalenda yako vabereki vako kwete chechi yenyu. Kana anointing ikava iri powerful, don't live low. Wachikora shoko raMwari was undercovering ya prophet. Never. Taro kudaisa kungoseva mbijana oti pamusha. Manje wanzo makatanga zve love hadi kuti uende futi. Inotati nikoko. Kumusha vatetika nhamo kodza kana girlfriend ndaenda kumusha so. Ano kudzota iwe. Uchaenda kunobata maoko man. Vaite zvetsitsika kubasa. Chafana landlord kukaitika nhamo haubvisa rente. Andokudzota nenhamo mwanangu samurusiya mabvise. Ingatini zvinoti kubasa. Ini bata vashirwa nemwana ndakabvisa rente. Mwedzi iwoyo mwana vava 25 December. Chingobva kubhera kusvika chipa landlord mari. Haana kutongoti haiwa zvinowanika siyana. Ukama widi mari. Iprinciple yatakawirirana. Saka chinoti unoona kutoshaya yako mari, landlord haushai. Aumupe mari unobhadhara. Kupa ichoice. Kubhadhara ipressure.